chiro wakaromba sekuru tacho vanona kubata kubvisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinanganikwa munadasonokofunza depapi hatingoshai. Zakanaka kuwa pano. Right, so, unaona zwakedayo. Ndine nguya kuti ndinofara. Mbona ndakafarisa so. Because ndinenge zvanenge ndichiita kwamuri. Andifana kuya kwamuri ndakatsama. Kana vamwe vandizive. Hapana kuona fesi yakaita sei. Ndifana kugara muchindoona chinyemwerera semusati zviri zvindare. Zvinoita pazokuya ndakatsama. Pamwe umwe nenge mamunhu. Hatazozvisa kuti mamudzi anombowanika. But andifana kuzviratidza. Dambudziko rako ukauya ndakatsama ari pera. Chokwadi. Asi kwazvikafika chifaro zvotaura zvamu zvaita. Zvenge zvaita sei? Kunzwanana. So, ndiri chekutanga kutaura pamukomana mukomana nebhuru yapana. Mukomana saita pana tacho. Yamira. Unonzwani? Budi Brian. Iwe anonzwani? Brian. Inonizere. Wandona. Sekuru vari kubvunza twakavazivira kupi wakavaonepi? Amai ake vari kuti? Amai vemwana? Eya pano. Kwa nati cheno kana ndiko. Mbona amai ava? Vakafukidzira kuti ine hanavo abatsira. Why? Vakavangana mutsikana ngagara pasi bhero. Anakuya. Vakagara kumashure kwemota, mota yerudzi rwewhite and kaprobox so. Yokaona. Iyo kumuona. Vakasvika nabva pakapanza. Ine ndauda kutobuda. Uyu akarara uyu anombondona. Akarara pakumba chinzi ane 3 days asingamuka haasi kudya arongoita munhu ari kugwinya. Handizvo? Uka ndakaona uyu mfana kubhuya pe. Pano mweya yadha pamuti akazorora mota apa nokufudza ruya afa ndiani ari kuti ana kuya. Uyu ndikamuti uyu auya nemota ndiani zvakanzi ndina chidrive. Ikati kusei waregera uyu achiita amene utangosva musose but ndabva kukadoma uko sekuru mungati mungazozorora mota kuti unandorara jurawo. Ndizosekana yavazi akati sekuru ndati ndibatsiro ndiningina kwenu. Ati munina wangu ndaperera kuti chii chaitika. Handizvo? Davo ndidzoke kumashure. Vangotaura amai kati mukomana kuti kuya kwakaita chii chachamboitika pamukomana nozendera mberi. Chii chachaitika mamane mazuva mungani mukomana asina. Ya tokukumbidza kuti mutaurise kana zuva rechi3 mukomana asiri kudya asiri kugona kutaura chekwamasika kuti tikwanise kutaura
kana kufamba kufamba akarara kuti akwenda kutwere kana hapana zvaigona asi amai ndikasvika akarara somumakumbo so ndati ndiani vaane chitunha ichi ona mesudzi yakuiva ndikati ndomataurirano ndikada kukubatsirai anaudza vakomana kugadzirai mishonga uku ende ichienda kuseri uku nemotokari yayunivhesi mota yakatopinda pakatorera fuka jaindi vakaona motokari yarapa yakatorera motokari kwakuri wajura urangu chii akapinda ndobva vagadzirira inini kana ndataura kuti zvakati ndee ndatosiya zvinhu zvangu zvichitofamba munozviva zukuru vanotasira chete kuti ini kuvapo ndokuti ndaiso mukona kana anondisimba marapiro andakamuita simba amai akaora vakafona vachiuya kuvoko ndikati ende munopinda pagedhi munoita zvakati ndobva vangopinda pagedhi amuna zvakati ndakazoya zuva rechitatu simba ndakaona atogara daiso ndikati isimba no ndivataiona mafoni apa wakuzwa sei aitadza kutaura kavhoisi kari kure kamutengera chikafu ndikamupa mushonga akaita sei ndikazomutengera sutu ngati wapora dati vanhu vakone paka wakazoona ane sutu ndamurapa ndii ndobva atoramba ndisekunangona vandichaendai ndikuona upenyu wangu uri mumaoko menyu ndingaite sei ndikati aiwa yangogara uchingotamba sezvinoita vazukuru vangu pana uyu ndinaye aiwa ngatitiende sekuru vapana nemukomana uyu wakoko nhasi akamira ega ari kufamba auya aisvika achimira apa ambobatiwa mhene mumwe amubata amwe ndachimboda kutopinda chete mukati asi mamona achibata idonzo ndikati musini kufara kuzambuko rake asingana ariona pano uye panapa akapauya atipei chipo zvine simba ngatitendei kana takatenda zvine simba vari pasi vanotidavira akapauya asingambazive asingazondikuendesa kubhosi akaya ari kubhuti wambopa kushoka mwari mubhuti udzokera mubhuti uyo akaya ari kubhuti udzokera ari kubhuti apa nhasi akagara pasiti agara pasiti pane mazuva makati mwanipiripezani nhasi vadzoka kuchekapu akufa so uyu mwanangu usachema kuchemera kuti mwana apora here aiwa hazvina kuipa nhasi mai amanje ndapamudapinda matare ndachikuudzai kuti chine chii choda kuitwa kuti chipedza dambudziko zai wafara aiwa usati wafara kana wakuzomutuma asaite zvaari kuita izvi unenge wauzati izvino zvapera asi pari zvino kusununguka bhozi dai pasina chenji dai wadzoka iwe dai pasina chenji wadzoka dai watotsvaka kumotara ndikanimbotsvaka kubatanidza kana ndisi zvimwe zvimunamato kana ndotsvaka kune imwe ndombopiwa imwe mushonga ndomboita sei patakavimba natasvo kuti yende pabatidza kana ndoenda sei ndotoishandisa ndosaka nhasi ava papi uona zukuru kuchema neshungu kuti shuwa mwana wangu anga aenda mukazoona state yapa akauya ka makamona ke ziyai mukomana nhasi akufamba akutotamba ndomabasa ani isusu hatitaura nemuromo totaura nekuita sei oya oye rega kurira zvinopera pano kune vamwe vari kwamuruva kutochema nguva yenyu iri kukwana tasu nhasi auya nguva chi iripo ende zvinoita sei zvinopera vapi zvinoti chese timboti aruzha munhu wese angoti aruzha ari pari kawana ndiri kawani kuti ndaichizvamuno zvada kutaura asina kuti aruzha matambudziko evamwe ati kudzinga auya kwauri amene zvauchaambika saka aneseri vazokura muchadedzwa nede manyoresa kuta pamwe munonyoresa pareception palist mwanyoresa ndechikaranza right pano mwe ada kotaurawo neni kwete mose imhuri yanziende kuseri kwamuri mose vazukuru vatateguru tatu hanzi natateguru pane here ari kudawo kutaurawo neni tateguru tatu panguva ino kana anodawo kutendawo kubatsirika kwake kwaakaita pano aripo here unobva upiwa uya ukako pachena patinokuona pa usavande navamwe haipa mira kwepapo zvakanaka unonzani raika unobva kupi raika
Wakauya nani bwana? Wakauya nani? Ndakauya nehama dzangu. Ziri kuba hama dzako. Simuzame wako hama dzake? Hama dzaraika kasimuzame. Ndiripo. Dzakawandisa shiri. Dzakanaka. Saka uro yoko ngatonetsa kwakona vanhu vachichera kwawanda so. Shuwa se. Imune dzimba here? Right, simuzame wako. Right, koma bachira kwana simuzame wako. Anadororwa futi. Nawo dzimba ndizine matambudziko. Right, so waida kuti kudii? Sekuru sekuru aida kutema na sekuru. Nini panapa mawira andakaita ndongorionera isina chainacho. Asi pazvinhu zvangu zvese zvandinoda kubatsirwa pano chitemo changu ndechekuti mari chaicha handikwanise kuiwana. Asi zvinhu zvandinowanawo ndezvandinoda kukumbira kuna sekuru kuti vanzwewo chitemo changu ndikwanisewo kuwana chibage. Handizivi hangu sechibage chisati chakuriwa kuti chinosvika papi asi chiripo. Chibage ichi uda kubviswa uro, uda kubviswa chi? Ndeda kubvisiwa uro iwoyo wacho iwoyo uri mukati memba. Kuti ndaona vanhu vakawanda sekuru 3 days dzandagara kunzo vari kupupura nezvepano saka inini ndimagarira akundeka murundiri wacho mwana chimboita so ana mari dzaimetera dzokoro dzai futi matero Alright, so aiwa nayo yako ndinoizwa wakumana wachatata kukumbire una tateguru unobatsirwa usunungure mwanangu nai chakusvisiwa chichemo chako kuna tateguru. Munoona zvinoita mbudzi kuberekera pawanhu unzi ndiite sei? Mukanyara uite sei? Pinda kumbele utauro. Unonzani? Melody Manyanga. Unobva kupi? Wakauya nani? Na Dedi na mama varipi? Dedi yako. Dedi yako. Mama yako. Amai wemwana? Kwadi kwa mtani. Andere. Yes. Taura uneni to. Taurisa sora hapo mzukuru. Mbukuta msotsi. Zvakanaka kana kutaura utaurisa. Zvinozvione vari kuseri. Saite shungu taura. Yanguva yako yekupona. Achita so. Kana uchieva manje ndokumbira kuti unozotaura nemusingacheva. Chimbodzokera ozviwa usingacheva. Ndokubatsira. Chimbodzokera kuno vanhu. Kutaura kuti manje. Ndokubatsira au sacha shungu dzako kuoneka. Chimbomira hako bhodzi kanone shungu ari kunotaura nini. Anenge adzikamisa shungu mwana. Aiwa ngamomira hako. Kutora kamukana. Ndodzokera hako kumbotaura. Zvakanaka mwana uchapiwa hako mukana wekutaura nasekuru wako wazvinzwa ka? Ewo. Mumwe. Andi mulungu chete. Totaura nini? Ndichapinda neni kamwe chete. Uyatorwa. Yakareba. Kuna wakadeva furu etokupa wani. Mrefu? Mrefu? Mrefu. Ora Mai, ukudiwana tateguru? Ndiano zumurefu. Taura wako mwanangu. Ani? Gideon mchiwe.
Gideon muchimwe hongu ndine mhuri andauyawo nayo pano tiri mhuri vane miti nemadzimai avo. Taitawo dambudziko rekuti musha hazvina kuteramira. Taida kuti tibatsirwe nasekuru pane zvese nekuti tungamirira kuti pane zvinoda kuti zvigadziriswe nenzira yakarurama kuti tikokwanisa kutodzoka toziva kuti dambudziko redu ranga achitinetsa riya musha muri kufiwa, musha muri kurwariwa, vana vari kushaya mabasa. ndimuna Jeremiah Hongu ari pano aro nyane bhachi uyatooneka sutu bhachi nechini Jeremiah aiwa ndakanaka kwadi unobvepi? Ndobve kanyi kwaMutare. Kusei kwaMutare ndiani wako? Unupe chimbo uone uyafana ngani yake chimbo iyo yako wakadzora muda kubatsirwa semhuri kama wengi mukuwirirana kana musiwirirana? Ndinenge tiri kuwirirana asi hauzozivi here kana kuti mukuwirirana. Ini namfungo dzangu ndinowirirana navo. Apo nemwe muri ndinowirirana chete atigarisani pamwe kuwirirana asi anozive kuti pauyo wakadai. Okay. Aiwa zvakakosha mupere wangu. Sekuti tasvaona waona ka wamhorese unototibatsirawo zvida kuti one hamusumbowirirana ba hamusuwirirani nawe kufungidzirana ndiwe asichiona mani kunyange nayo avasati apinda mumatano asi tsvimbo iitaura kuti iwe yakakubata aiwa ka indowanzofarirawo mukwete nzvimbo iyi iri kunzi yakakubata iwe unopokana here kana kuti uri kuti kudii? Kuti kuri mazuva kuti yakandibata kwete kuti kana muri mazoona ichigubhu chekuti ndakabata kachi chigubhu chekura muzati ine mvura indoti ndizoona chine mvura uza mvura ine mwoyo here inomwiwa asi mvura mukaimwa munhu unofanira saka ndichadofarika ndiisiye ndinoda kuti tsvimbo yakakubata nenyaya yehuroyi inani nzvenge inonzi tasva tasva wacho ndini huroyi chaiwo ya asi kuti zvinonga zvakaitwa kani aiyo ndati iwewo kana une nharo ini ndini ndonzi tasva ini kuti tsvimbo yakubata nyaya yehuroyi havazukuru vangana kumurisa nawo tasva ndini tora nakamira pamberi penyu pana nhakuri ya asi paine zvinoitwa usingadini usingazivi kwete naro naro Surona gudo mkuru ndia. Surona Surona gudo. Surona gudo. Only gudo haitokei. Sekuru iya kuzviti ndiye mkuru kagudo wacho toita. Anakujirana. So hama dzake uyu. Zvandada nhasi pana pasanda zvii. Daubhedera naye murume. Handizvo. Inini kana ndisiri muroyi. Iye kana asiri muroyi. Ndoti ini andiurayi. Asi iye kana ari muroyi dakumuurayi. Muzvinga. Ndobhedera ndakuita nhasi. Iye kana asiri muroyi. Aiti asi muroyi. Ini ndikuti muroyi. Iye kana aiti asi dakumuurayi.
ini handi. Ayo apinda. Ananure akawanda. Aiwa. Eba ndanga chanda kuti ngoita. Ndangoti beji ndine fona tokuuraya beji yada kuita. Baba ndini Ini handi kumboita. All right, thank you. Wewe sawa. Aiwa. Kaka ndikatipedzerane ka. Kaka ndikatipedzerane umwa. Nyara inogona kumutakura boti pana patigara chitunda pana patina mochari. Ene mira. Bozara patina mochari kuti munhu wese kana asingapfuura mutakura nomuita sei? Uya hama zacho uya. Hama zacho uya. Uya hama zacho mina. Uya hama Lese kuno ngokudemonstrate. Saka ndazanya madhamu kutapira nazo dzachifana kudaura. Panopesana munhu mushonga nemushonga ndatonzwa kuti namwe ndakutapira ini. Ndasina zvemusaka ndakudzana ndikufaniswa kuchisira kuti nyamba ndiyo nyaya yacho. Right, uyotaura. Ngapi yatsideta? Chop chop, kuyatsito chop chop, muya, kutela ina. Abra bisodo kumabenya, bacha kama kutela ina. Chichi kutani, na funga zangu tataura kutoita. Unobatsira ndakusezi unobatsira. Mwene? Pane mumwe anoti kutenda kwada kutenda sekuru. Soka, ongarutsa chiyakare. Para. Inini ndikutenda sekuru. Unonzani chekutanga? Ndinonzi Cosmas Syria ndinobva kumakonde kuchiwiti. Chiwituko. Ichokwadi. Wauya nani? Saka ndauya panapa nehanzvadzi dzangu nemwana wangu mukomana naamai vekutibereka. Amai yapi? Ndimune simbuka ini. Visadhuku. Saka inini ndikutaura kuti ndiri kutenda kubasa rese riri kuita sekuru pano. Ndiri kuritenda nekuti rimwe racho ndiri kuriona nemaziso enyama. Idzo naro dzimwe dziri kuitawo kwaidzo chokwadi munhu anofa masikati machena vanhu vakatarisa. Izvo hazviitiwe zvoda kupikisana nemudzimu, vari kuona sekunge inyama. Asi mudzimu wavari kutaura nawo. Saka vari kupikisana nemudzimu. Ini ndiri kutenda chete sekuru kuti basa redu nhasi ende chokwadi chekuti murefu aenda kuchiwiti, akaenda nozuro, akadzoka kuseni. Ararawo achiti tambozorora murodhi kusvika asvikawo panapa zvakanaka. Anga akatungamirirwa nateteguru. Kusvika vauya, zvinhu zvauya mabhega yauya taakumirira sekuru kuti apedzise basa redu ndinotenda. Thank you. Akabatiwa ndiwe kai?
amai vaCosmas ndimi vakabatwa dai saudati zvako zvipera ndizvi musana uri kundisa. urarapiwa kuti musana waneta kana kukuroya kumusana unohwadza gadziwa kakabvisa chidzokera wako auchareka wakabvisa akuwana ndokugadziwa ukazotakura monya aiwa ndakanaka unonzani unobva kuguru wepapi kushinje kwakadii kushinje gazepo nomuharare kwakadii kugazepo tinyepei dambudziko rangu nderekuti ndaneta nekushandira mazino hapana chinokwanisa pamuhupenyu uye kana hama takati tibatsira usacheme kachitaura usingacheme mwanangu ishunguru kana usvika patsimo waona mvura yakachena kwambomwa yakasviba munoita ashungu ndoda mukadzi wechitena anoda tanga taona rudzi rwacho here pane chamuri kuona here pane chamuri kuona amabepa ane zviripo here una mama aenzalisa atete nepakati daenzana kupeta kupeta ndokuti pabharire pakati pa maona ndetsvatsiro dzako kuende kulaini mashure ndo mbotora sei atikutora dzishoma dzakatowani ndeisawo atimira mtakenewe ugama ucharidza kana waisa tsiro dzako ridza tsiro dzako unonzani une chawakabata chakaipa here ita kana ndakabata chakaipa ndoda kuti ndisanduke pamberi pevanhu kana ndakabata chakaipa ndoda kuti ndiuduke kana kutinyera ndakabata chakaipa chero ndoda kuti
Furiza. Sasa ukafumbata wewe ndio mimi napokata sawa nandika. Fumbata. Usabata ngobata tsinaka. Ya, daro. Ande. Mira. Ndio kwendera. Here we are. It's a bike pass. Bada washino mchimona. Jona ndani. Yone nare kutoka baba. Kule nare kutoka baba. Ona nare tena. Wewe Fugama. Itasumba basi. Bata osho. Itatiro da kumbishana zakawandi sasa bichana zakawandi. Isa saurutse kaundi rurutsira. Right. Izo dzimudisa babe bari pasi. Pamsoro. Unondani? Jeremiah. Itaendekana ndine chandakabata chakaipa. Andini chakaipa chandakaita. Ndinoti ndisanduke pamberi pevanhu. Kana kubvira moto. Kana kuzvinyera. Ridza usho yangu. Ridza. Furiza. Sida paduze man. Furiza. Iwe hauna mweya here. Wari une chimukana? Furiza. Fumbata noko. Ibo shang. Enono mira. Next mwangawe. Nondani we. Yesu munga kumire mukora mazi isa sita. Isa sita. Aviro. Fumbata chisabasi we. Yo fumbata sabasi. Unondani? Itakani ndechana kabata chakaipa. Kauti sanduke. Ira moto. Kana kusimamira. Furiza. Akungurambiwa kana makaromba bada no. Enda. Kana makaromba mungurambiwa. Unondani? Pita sounds. So right. Ini sana. Itakana ndechana kabala chakaipa. Ndakusanduka. Kana kubvira moto. Kana kuzvidhotera. Kana kuzviitira tsvina. Ya, furiza. Emkaza chakuseka. Inaro guys. Fumbata noku. Fumbata. Nanomira. Next. Nanomira pana. Urichi mushamu. Dandiri kurola. Asikuda mushamu. Isa mchana. Taitsimisa. Itakana ndine chandakabata mushamu. Kana chandakaya nacho. Kana ndiri muroi. Ndakusanduka. Furiza. Ukiona mene muroyo. Bata no. Next. Kamu dantar sarap shamu. Unondani? Jangan rencana kabar cakap musha. Kana ndiri muroi. Ndakusanduka. Kwa mwangu jenye kuziviruka. Zoro ye. Zamro ido. Zamro ido. Namira. Zoro ido.
Ana isimbe. Sembra. Dizembro, mas. Unaona huyu mpero right. Munazavera kugara nomukura unoita zvinhu kusaziva kubata nokuberekesa uyu ndakambata nanharo usakamwana asina kubata tsipe ndaatobata itomubhirira sezvaitwa bhozi ndasana musunungu unozinza ndasana se amen kwamuri kunyepera iwo nenharo here arereka so hapana nenharo uya pakata uya abuda uya achita nenharo neni ndikataiwa iri udoka kwari nafana kuzviona kana ndiri mukuru apa number 1 andika asi maona vamwe vakavachiri vakabata ka imabhiriro here Kwete. kwese zvinobhiriro hamuna kuyatsiri pamwe chete kwese dzakumbozvibvunza tisei dzabvira kuchena musoro wokukura Ndira matora chibende ndamba mzee chibende ndamba mzee musoro kukura musoro kukura musoro kukura musoro kukura matora chibende zvakawanda ndizvona so tiri kuendera mberi andizvo tawirirana kuti ndikuda kumuuraya Tikakumbira sekuru. makumbira kudii Tataura na sekuru. naiwe Azi makumbira kuti kudii taura chikumbiro chenyu. kuti chiwe nenhau yako iwe ndikumbira kuti sekuru andiregerere ndokuregera apa ndambejerarera sabhije ngikuda kuziva eh sabhije ngikuda kuziva tachimbotasa bhozi patabheja kwakatarisa mukomana Tarisa kukamera. chokwadi changa chiripo chandandiri kuda ngekuti nhasi atinatsi kufungidzira kuti ndisiyeti mishonga chiba asi ndazoona kuti paya pandaitora mishonga ndichimaragidzi nguva ndiyadini yakupandukireni wakaibata nani handite ndega chaiko wakabata wega basi pane vaitonditerekedza hazvisi kuti zvinochiona manje munyama wako manje n'anga wakatora mishonga yakafa saka uchaita sei nemishonga yako n'anga chakutora mishonga yedu anogara mukugorera ariko handichandamboenda kupambati bani andoziita kamwe zviya zvekuti mafuta mabhodhoro zviya muzukuru mawacho wakuenda kubasa
Chakazaenda kuchibodho resi. Chakazaenda. Ndati chakaenda kupi? Ndikati sasowana kwa matambudziko. Akatowanda. Saka ari kuzvita ndiani? Handichazivi. Ipapo kandovana nyaya yacho kaipa. Hauchaziva ndi? Oh, inharo kaisi. Saka Hapana nharo pakuti handichazivi. Aiyo, ko zviri kukonza maproblem matambudziko. Saka kana vana vaningina vako vana apa so utona. Mishonga yako iyoyo ndio ichipachika chiri kumana kutanga ndoda kutomuuraya izvo. Pagirazi rangu watobuda pagirazi nenyoka dzako dziri kumba kwako kwako. Ndo. Dzaro nenyoka dzako tsonda notora izvo. Uri mungamukumbira zviri badada kuuraya ndokupera kwenyaya. Vana azvindi tokumbirawo mutibatsirewo sebudikubetserewo. Mutibatsirewo. Ihama yedu. Asi yada kuchena nechekutanga. Anozvipindurira. Uda kuchena here usiye zvinhu. Wabvuma wabatwa. Aiyo, usabvuma nonyaya kuchiziva pamanda kuchidzira. Ina nakani nacho anditogona kutouraya munhu. Handingarambidza unoda kukura munhu unogwa kuchidzoresa basa muHarare neti unofamba wakachengetedzwa kusvika pawasvika wabatsirwa. Vanofanana nemachechi aya Uona uyu akutowedzerwa zvimwe zvinhu nevakidzana nyaya yenzimbe. Uri kunzimbe? Kumabhanana. Akutowedzerwa zvikana kuda kumabhanana. Damba refu. Ndokubana paka kubatika. Zvemumusha zvechii zvimwe zvanokorokwechewa apo. Nevavakidzana vakukorekeza. Zvakupinda kuti kune mhama dzenyu. Saka unoda kumusunungura. Handizvo, uya ari pachada kusunungurwa. Chipo chekutenda. Ayapona. Handisina kunyepere anganditsamwisa ndada kutomuuraya. Angaita sei? Hakusaziva sekuru. Vamwe vanhu vanetsvimbo vakavapa sera. Uzamunhu adona kuseri kusekuru mhanyaida daiva petaide dzaifinira uitakure munhu. Chokwadi, yakatora mota yepolisi apa akatotakurwa apa akatoendwa naye. Ndiro. Nenyaya dzenharo. So, enda nogerwa. Upinde kuti ada kutanga newe. Sekunogera rufu. Gaina nogerwa chop chop. Aronyora 369. Kana apedza kugerwa ochekwa nyora dzake 369. Uyu mungamugera munomucheka nyora 4 chete. Uyo akagerwa anocheneswa nenyora 4. Katirai, harisosanga matare uyu kana asina kuuya murume uyu. Kana asina kuuya asipanga matare. Harisosotanga matare kana asina kuuya iwe. Woda kuti lini ndauro muradzi wokuti nonziwe ipapapo. Sekutazo. Ndiro. Ayo. Uya samgeza wangu. Kana